kumvurwi kune mukomana ane makore 32 nemudzimai nevana 3. Baba vake vakafa, amai vakati yaugare pano sezvo takavaka musha kare. Ndega musha uyu wakakurisa zviite. Okay, vakagara kwemakore 4, guva rababa rakagadzirwa. Amai vake vakabva vaita chikomba, asi chikomba ichi chaiuya chogara pamba nguva refu kana mwedzi chisati chadzokera. Amai vakadana mudanani wavo, tikadanwa ini nemudzimai nevana vangu, tikagara muimba yekubikira. Amai vakati vana vangu, ndakudanai kuti ndikuzivisei kuti ava ndivo vave baba venyu. Kubva nhasi munovadana muchiti baba. Ndakabvunza kuti vakatoenda kwana sekuru vakanorora here. Amai, amai vakati kwete, ko ini ndicharorwa kuti zvidii, ishamwari yangu, asi munovadana muchiti baba nokuti ini ndiri mai venyu. Ini ndakati ndinogona kungovati makadii nerespect pazvose, asi handigone kuti baba. Saka ndakabva ndanzi ibva pano handichada kuti unzi mwana wangu. Sei waramba kuti boyfriend yangu baba. Saka wandinyadzisa ichokwadi, ndakabva ndabva. Saka ndakabva asi vakanditi usasvika pano, ukasvika pano ingozi ndichakumukira. Saka ndine 2 years handisvikipo, ndikavakwazisa vadaire kwai kusvika ndati baba. Okay, chanetsa manje. Amai vave kurwara, vakastroka, boyfriend iye haichauya, handichaioni, vakasiiwa vega, vakuda muchengeti, ini ndakanzi usasvika. Ukasvika pano ingozi, zvino handichazivi kuti ndodii hama dzangu, ndokumbirawo rubatsiro.